Kazwai vana vaMwari tine kufara tichienda mberi mukati mekudzidza shoko rawo tichiziva kuti Mwari muzano reruponeso God is very organized. Haiti njake njake no. Zvinhu zvake zvine follow certain principles, systems, laws and methods. Ndo zvinoita Mwari mukati mezano rekuponeswa kwedu. Munhu chaiye masikirwo akaitwa panonzi naDavid ndakaitwa nenzira inotyisa inoshamisa. Unoona kuti zvine mirayiro yazvo, muviri wako une mirayiro yazvo isingachinji. And I can assure you kuti try to change, you will never become a human being again. Nzara iyi haimeri pese pese. And kumwe kwese uko hakuna nzara uko, kune nyama inomera ipapa ndo pairi. And the more yaunoicheka the more yainotomera. It follows certain principles, laws and methods. Chero katarisa ndebvu dzemurume hakuna inomera kumusana, hazvina basa kuti kwauyei. Because Mwari akazviita with certain systems, certain principles, certain methods, certain ways yekuti zvinofanira kuoperata sei. Ndo zviri zano reruponeso. Naizvozvo nhasi ndine chidzidzo, the greatest of all lessons. Kana tichitaura zano rekuponeswa kwevanhu, this is the lesson, and the lesson is who is Christ. Ndo lesson yacho iyoyo. Hakuna pane zvese zvichadzidzwa muchurch, kunze kwechurch, kuchikoro or anywhere. There is no better accomplishment ichaitwa nevanhu. Zvinabasa kuti nema PhDs mangani. There is no better PhD than the one yekuziva kuti who is Christ. And I can assure you, zvinabasa how many power, how much energy, how much dunamis you have. As long usina Christ, you still belong to the relegated and those waiting to be destroyed. Vega vane anonzi Christ in their lives. Ilavo dolan for some reason I need to inform you. This is information for no payment. I know no one is able to pay this. Zilakut project Bible kugadzira vanhu vakafanana na Kristu. And therefore you must know Christ. Bible ichitanga Genesis 1 verse 26, ngatite munhu nemufananidzo wedu. That image follows Christ, after Christ likeness. Ndo zvinotaura Bible izvozvo. Enda pana 1 John chapter 3 verse 2, even ukatanga pa verse 1 no problem. Inoti vadikanwa zvino tiri vana vaMwari uye zvichigere kuratidzwa kuti tichazovei. Asi tinoziva kuti kana Kristu achizooneswa isu tinenge takafanana naye. That tells you, you must know kuti Kristu ndiani akaita sei. Unofanana nemunhu usingazivi, how can that be? So kutanga kweBhayibheri nemufananidzo waMwari, kupera kweBhayibheri takafanana na Kristu. I like Romans chapter 8 verse number 19 through 23. Ukaeverenga unozipigwa. Unozwa Paul achiti nemhuka zvisikwa zvese zvinogomera, zvinotambudzika. They are suffering, these creatures. Hanzi zvakamirira kuratidzwa kwevana vaMwari. Saka mhuka dziri kukoopareta naMwari pakugadzira munhu akafanana naMwari. This makes me mad sometimes. I need a sermon only on this and a talk on this. Nature cooperates with God in trying to come up with someone akafanana na Kristu. Vanokudenga ngaatendwe. Saka uri kuzviona here kuti sei vanamombe nanambudzi vakabvuma kudliwa? Uri kuzviona here kuti sei uchiti ukaspreya mapete nemakonye muchibage chako zvinokomplaya? Uri kuzviona here kuti sei uchigona kupingudza buffalo soldier
nyati kuti igone kurima. Urikuzviona here kuti unogona kupingudza nzou the elephant unogona kuipingudza ukatoita transport from point A to point B. Urikuzviona here kuti unogona kupingudza shumba dzikaita security mumba mako. Dziri kucooperata naMwari just to come up with someone akafanana naJesu Kristu. At the end, Christ comes to take land lakafanana na Jesu Kristo. Remember, there is the physical body, muviri uchatogwa na Kristo, and there is the character which modifies and defines that physical body ichatogwa na Kristo. Saka hasi muviri bedzi uchaenda kudenga, muviri wakapingudzwa, wakagadzigwa, wakabikwa kusvika wafanana na Kristu. Kubika nekupingudza kugadzira karekta ya Christ mukati mako neni. Saka Jesu anoya kuzotora the physical body and the character of Christ that characterizes that physical body. Kanata kudenga, some of the things we must not be introduced to the basics of heaven, because tinenge takararama upenyu wakararamiwa na Kristu, wakafanana na Kristu tichiri panyo panyika. Tozono introducewa ku volume 2 nyika iyi tiripa volume number 1 where iweneni tofana kurarama upenyu wakafanana na Jesu Kristu. It must be your desire kufanana na Kristu, because ndo project ye Bible, ndo basa re Bible, ndo basa re building inonzi church, ndo basa re munhu anonzi the clergy, the pastor, the priest, the prophet. Vatosangana na pano panyika. Though some of us we do other things, but our mission kuproduce munhu akafanana na Kristu in you, and sati ndadhila newe kusvika wakurarama upenyu wakafanana na Kristu, andisati ndakushanda kusvika iwe wakuti ukaiswa apa, Jesu akaiswa apa, vanhu vanongoti ava mukoma nemunin'ina. Kana ndati ndapedza newe to unleash you into the world or into the heavens, it's because ndadhila, ndashanda, ndadhila nemunhu, ndakueducata, ndakutraina, ndakubatsira, ndakunamatira kuti ufanane na Jesu Kristu. When I come at that trajectory, at that level, pamberi pamwari ndogona kutaura sapoto ponchiti ndapedza basa, ndarwakurwa kwakanaka. Even if I produce one person in this world, one person, I would have done great. For Christ did not want many, he actually wanted one. That is why verse ichitiyo Mwari wakadanyika nekudaro kuti wakaipa kumwanakomana wake akaberekwa mwoga, kuti ani nani, that word is singular, ani nani anotenda kwaari arege kufa asi ave neupenyu usingaperi. There is great joy when one sinner believes in Jesus Christ. Great joy, there is celebration. Zvinotoita sekuti zanoria ratopera, vanhu vatoponeswa, kwatendeuka manhuve one chete. Izvozvo kunoita chinhu chinonetsa kudenga zvekuti even tsinga dzadiabholo dzinozvifila. The joy is in heaven means my doom, someone has been saved. Saka ndiri kuti that's what you and me are here for, kuti tifanane na Jesu Kristu. Who is Christ? Who is Christ? Now, we read very common verses. Sometimes we need not complicated things. We need very simple things. And out of the simple things, we see things that God wants us to see. Zvikuru nezvinoshamisa. Isaiah chapter 9, we'll start from there. Isaiah anotonzi the preacher of righteousness. He is one of the prophets. Akataura nyaya Jesu kudarika vamwe vese. His passion was to see the Messiah.
His passion was to see the anointed one. And that's why at one moment he calls him the Emmanuel. At another moment he calls him the branch. At another moment he calls him the king who is coming. But on this point it explains kuti anonzi Jesu ndiani. Isaiah chapter 9 verse 6 nokuti takazvarirwa mwana, takapiwa mwanakomana, umambo uchava pafudzi rake, zita rake rinonzi unoshamisa, gota, Mwari une simba, baba kusingaperi, muchinda worugare, Mwari wakomborera kuonekwa kweshoko. Isaiah ataura zvinhu zvinoda the whole week chita concentrate on. Let's summarize them. Hanzi na Isaiah, nokuti takazvarirwa mwana, not only vana, we are still gender sensitive. Hapana kunzi takangozvarirwa mwana as in mwana, no, mwana komana. It's very specific. Takazvarirwa mwana komana. That is a serious point. Zvikanzi na Isaiah, iyeyu ari mwana komana, atakapiwa umambo uchava pafudzi rake. Okay? No, now nova zvanzi zita rake anonzi anoshamisa. This one is wonderful. That's the English term that has been there applied. Hanzi anonzi anoshamisa. Christ anoshamisa. Kushamisa kwa Kristu. I think I can spend my energy here. The rest says gota. Gota is karanga rinoreva imba inorava rara vana vechikomana. Now chinonzi gota is not merely a building munorara vana vechikomana. No, chinonzi gota ndezvavanodzidza munguva yavanenge vari vana vechikomana majaya. Ndo chinonzi gota. That's why Christ ari kunzi gota, chirungu chichiti counselor. It means that which they acquire as knowledge, as wisdom. Izvo zvezvo zvavanodzidza zvichavabatsira muupenyu, ndo chinonzi ugota chacho ichocho. Saka Christ comes here sagota, sandiye the master rabbi, sandiye the master teacher, sandiye the professor of the professors, sandiye the origin of all education, of all wisdom, of all knowledge, of all information. Christu ndiye the origin of all the books, whether written for secular purposes, divine purposes, developmental purposes, or whatever purposes. Christ is the origin of all information. Pane vanofuma neku wana ruzivo muna Kristu and make use it for their own purposes, while others use it for their own salvation. Christ is the origin of all wisdom. Ndiye gota, ndiye the counselor. Christu as the counselor, you can ask across the whole divide and rule of the Bible. It will tell you from Genesis to Revelation, everything that you pick that is substance, that is edible to the soul, zvine chekuita nezita rinonzi Kristu. Chese chikafu chinodyika mubhuku ya Numeri kana Deuteronomy kana Rute kana Vatongi, zvine chekuita nekuti zvakusvitsa pana Kristu, zvakuumba munhu akafanana na Jesu Kristu. Hence Christ become the real source of all information. Hosea anotie vanhu vangu vanofa, vanoparara nekushaiwa zivo. Let me summarize that verse to you, Hosea. What you are simply telling us is people die for lack of Christ in their life, because Christ is the wisdom that they need. Ignorance at its worst point is lack of Christ in life. Do you know ignorance? Can you take that definition for your own library as of today? Then I want to concentrate. Kristu anoshamisa. Christ is a wonder. Come on. These few minutes are not enough to talk about Christ, but let me talk about Christ. Let me say something. Allow me. Ditenderei uvesoko nedhuve. Ditenderei wanamseama. Ndibotaura kuti anonzi Kristu ndiani. God is undefinable, undescribable. Mwari atsananguriki.
head and tail. We can only pick inferences to what and to who God is. Number one. Number two, God has in his mystery allowed himself to be understood in the language of the Godhead, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Wakatendera Mwari kuti timuwisise kashandiro kake zvikuru pazano roruponeso kuti timuwisise zviri nani akazviisa in the three distinct personage of the Godhead, Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene. Let me live there. Let me come to this point. Mwari Baba, kunemi majaira zuma committee, munetine committee, tripinda ku meeting, tine committee, uchaona ati every committee na chairperson, na secretary, na treasurer, chairperson, secretary, treasurer, and the committee members, and so forth, and so forth. Let me bring your mind to this one. Atitore Mwari Baba ndo chairperson, Mwari Mwanakomana ndiye treasurer, Mwari Mweya Mutsvene ndiye secretary. For you to understand, to put you at that level. Saka God chairs the plan of salvation. He is the source of that plan. He is the source of the plan of deliverance. Ndiye source yacho. Ndiye akaigeminata. Achina kurongwa kumarudzi nekumadzinza ekwedu. Hakuna anoziya chinonzi kubva muchitema ibasa raMwari. God being the chair, because muri kudhila nemunhu akarashika, a lost soul, ndiye munhu amuri kudhila naye. When you deal with that, panofana kunyorwa the procedure and the methods of salvation. Hence this Holy Spirit becomes responsible kuona kuti ma procedure nema methods anofanya kushandiswa kuponesa munhu, kudzikinura, kumudzosa kuna Mwari atevedzwa. And the Holy Spirit therefore becomes the Secretary General there over Ndia Munyori. Yes, he is there as the treasurer. I'm not as the finance director, I'm not the CFO. I don't know those terms, I don't belong there. But yes, Aripo as the one who is there as the resource of buying back, of purchasing back, of paying for sin, its claims, its demands. Nekuti chitema chinema claims nema demands. Wose vakatadza vanofanira kufa. These are the claims of sin. You are born to die, whether une vhudzi rakareba, whether hauna, whether uri mutete, uri murefu, uri nhengo yerufu. This you must know. By the way, let me say this. Pauri apa une vaprofita vanokuzivisa kuti unofa, you die. Whether Wazora African girl or American girl, I don't know what type European girl in terms of your whatever perfumes and things like that. Doesn't matter. Whether ukapfeka yakanzi America or ukapfeka yakanzi Africa, uri nhengo yerufu, a perfect candidate for death. As I've said in another discourses, Mwari munhu wese akaberekwa nemukadzi ane mazuva mashoma sere nekutambudzika akaverenga mazuva ndiMwari akakutarira miganhu yasikatendeka kudarika. Actually, as a way of managing sin, God has allowed humanity to die. I'm speaking big things here. Otherwise, Adam anga achiripo nanhasi, you can imagine. Unofunga kuti varume muSodoma neGomora dai vanga vachiripo nanhasi, would this world be habitable? No. So God, as a way of managing the effects and the results, the consequences of sin, he had to allow humanity to die. Whether you are holy or you are unholy, you have to die. And Christ Trikuti comes in his wonder, in his wonderful way. He comes in to reverse the order of sin, to pay the claims of sin, to undo sin. Let me again say something here. Maybe a farmer somewhere is listening to this preacher. Let me speak to that farmer and say to you, mbeu munhu waMwari yaunodzvara muvhu
it follows certain procedures and methods. Mbeu iyi kuti imere inofanira kufa. It must die first so as to sprout. This is the language that the devil did not understand. Saka paiuraya Kristu akakanga not. Genesis chapter 3 verse 15 says, and the seed of the woman, iyoyo at one point it shall destroy the head of the snake. He did not understand the language of the seed. They can the language of the seed. Satan angadeas akaita make sure Christ afi. But by killing Christ, wakakangama kuti seed, kuti imere, inofandira kutanga yafa. The worst mistake that he allowed was the barrier of Christ. The more you bury the seed on the earth, surely one day it will sprout. Saka Jesu paakaligwa, the whole heaven was clapping hands. Everyone, the whole universe was clapping hands. Unfallen worlds, they were clapping hands. Angels, they were clapping hands. Even seraphims and the cherubims, they were clapping hands. Things are going according to the order. The devil has made a mistake. He is scoring in his own goal. And therefore, when they put the seed, when they bury him under the eighth of the grave, they did not know that, by the way, mbeu kana yapinda muvu yafa, kana yafa ichavunura, kana yavunura inomera, kana yamera mchayona yapanze, iri new and brand new. Does that not make Christ a wonder? Does that not make Christ a wonder? You kill him, you bury him, you've made a mistake. Not only that, Munu anonzi Kristu was born of a virgin. Munu anonzi Kristu was born of a virgin. And this kutaura huku dzekumusha kwenyu dzinokandira mazai pasina jongwe, but I know kuti even nikakandira mazai pasina jongwe, mazai wayo haiti ukwana. Trikutaura the mystery, the wonder of Christ. Kuti he was born of a virgin and left Mary are a virgin. If you want to take it that way, I don't mind. The point is this: he was a full man and a full God, born of a woman. Is that not a wonder? Why to check up papa nubuda ropa? Ai wadziwa aineta. Ai tota ndane jara. Hatingaone recho kudya. He was a full human being. Was that not a wonder? He was a wonder. Christ was a wonder. How can God become a man? How can God become a man? Just imagine it. How can God become a man? Be born of a woman and become a man. Is that not a wonder? He continues to be God. At the same time, he is a human being, 100% God, 100% man, so that when God looks at him, he sees himself. When man looks at him, he sees himself. That is Christ. No sakachins anoshamisa. Until now, the devil is not sure. He's not sure. He's not sure what has happened. Michael that I knew, Christ that I knew in heaven, is not this one, but this one looks like him when I look at him from the point of God. But in Nikatari Savano, I still see a man who is Christ. The devil is in serious trouble. He is in quandary. His camp is totally destroyed and confused. He does not know how to deal with Christ. That is why Christ must be a wonder. Even Pakaberekwa, was Christ not a wonder? He was a wonder. He was a wonder. My Maria, alikuva Nazareth, alikwenda Bethlehem, aina Josepha, all the way because of the decree of Augustus Caesar for a population census there. Vachishika ikoko vakabara mwana wa anonzi Kristu. But let me look at a few notes here. My Maria, vaine mucheka wakanga vatakura, vaine fungwa yekuti. Andifunga ndinoshika Bethlehem, ndinogona ngendafa, oro ndikazvara mwana we murodi, achafa, akafa, ndinomputira nei.
Saka vakatakura mucheka unonzi the swaddling clothes. The swaddling clothes micheka yaifukidza chitunha choafa zvikuru vana. Ndo yaakatakura Maria, anticipating kuti this journey ichaita kuti azvare mwana wake afa kana kuti akafa. Therefore I must be ready to bury this child. Is that not a wonder that Jesu akaputirwa nemucheka, mucheka unofanira kuputira mwana akafa. Let me not end there. Jesu akaiswa muchinjiro, mumenja. Mumenja, what is a manger? Manger idombo raigadzirwa na Herod achigadzira kofini revana lake kuti mwana wa mambo akafa anovigwa mumenja. Ndo makanogadzigwa mwana Jesu azvagwa na Maria akaputirwa nemucheka werufu. Is that not a wonder? That's a wonder. So in the ignorance of Joseph and Mary, they were preaching and prophesying the mission of Christ. Kuti uyu atazvara, 1, he's a son of a king. 2, he is born to die for his kingdom. Therefore, achaiswa mumenja. Menja representing mwana wa mambo akuigwa. And they cried from the point go. His mission spoke from his womb, from his birth, from the nurturing, the nursing of the young baby. All prophesied of nothing but one who has come to die for the lost humanity. Humanity kuti iponeswe. Is that not a wonder? Is that not a wonder? By the way, the Christ chete in his own generation akarara masna mkoma kana muningina because all were killed by Herod. Is that not a wonder? By the way, the Christ chete who walked on water and never sank, is he not a wonder? The Christ who iye pachake, even if akambenga trainer vana Elisha na Moses prior to be able to use some tools to do things that men are not able to do, but he was the embodiment of all that energy and that power. He would resurrect the dead and supply food from nothing. It was no one but Christ and Christ alone. Christ is a wonder, anoshamisa, and therefore ndikudila na Mwari anonzi na John chapter 1 verse 1 pakutanga paive neshoko. Shoko rakanga riri kuna Mwari, raive Mwari, ire ripakutanga rakanga ririko, zvinhu zvese zvakaitwa naye. So according to John, Christ did not start with Mary, but according to Matthew, he may have begun with Mary. But according to John, these are the gospel writers. They tell us who is Christ. While Matthew says, here is a baby from Mother Mary, John says, no, he was the incarnate Christ. Akanga hariko, akatosika nyika, akafamba na Adam, na Noah, na Abraham, na Isaac, na Jacob. This Christ has always been there. That is why the whole Old Testament, kanarichitaura na Jesu Kristo, all the names of God there supplied, vanotsanangura the works of Christ to humanity. Jehovah Shammah, Jehovah Nisi, Jehovah Shalom, Jehovah Mazita ose Christ. They are the embodiment of the activities of Christ. Pa upenyu wako iwe nini. Is he not a wonder? This is the Jesus Christ that I'm talking about. Ndiye yu Jesu atrikutaura arikunzi John ataura kuti aiveko akanga aripo. Paul, I like Paul. Paul says Christ is greater than angels. Christ is greater than Aaron the high priest. Christ is greater than Moses, the leader and the great prophet. Christ is greater than Joshua. Christ is greater than the Levites. Christ is greater than the kings of this earth. He occupies any office of his own. That is why he speaks of Melchizedek. After the order of Melchizedek, one who occupies a seat that combines two, both a king and a priest, who originates kwete nekutaka zvarirwa izvozvo nevanhu asi because ndo zvaive nyika nedenga zvisati zvaitwa. That one is Jesus Christ. Not only that, Hebrews chapter 9 verse number 22 says kana
kusina ropa rinoteurwa hakuna kangamwiro yezvivi. When there is no blood, spilling of blood, there is no forgiveness of sins. Hebrews chapter 10 verse number 4 inoti asi ropa rembudzi kana rehwai kana mhuru kana remombe haribvisi zvivi. That's a dichotomy. Parikonzi panapa, the same person is saying kunodiwa ropa kuti vanhu vanatswe pazvivi. The same person woti asi ropa rehuku, ropa rembudzi, ropa remombe, ropa rehwai haribvisi. Now vekwedu kwandakabva nako vanoshandisa ropa kana vakuda kudzinga mweya yakaipa mumisha neminyama, vachida kubvisa zvese izvi vanoshandisa ropa. Vachida kubvisa ngozi vanoshandisa ropa. Mashavi kana anetsa muvana vanoshandisa ropa. Now vari kuwirirana naPauro paari kuti kana pasina ropa hapana kangamwiro yezvivi, hazviiti. Saka vari right vekwedu, asi vanozonetsana naPauro pakuti ivo vanoshandisa mbudzi, ropa rembudzi, ropa rehuku, ropa remhuru ndoravanoshandisa. Paul obva ati now ropa rehuku kana rembudzi kana remhuru haribvisi zvivi. Hakuna shavi rinotiza mumusha menyu nokuti bhandomu yafa. Hakuna shavi, mudzimu kana ngozi zvinobuda mushime kwenyu nekuti machena mbudzi yambuya yauraiwa, hazvibvisi. Now ndi Paul anozoti pachapter 9 verse 12 obva ati iye asi Kristu akati apinda neropa rake chairo akazvipedza kamwe chete zvikapera nekusingaperi. Is that not a wonder that Jesus Christ not only kuti akafamba pamusoro pemvura, not only kuti akamutsa Lazarus, akamutsa mwana wa Jairus, not only kuti akadzoka Region akanga arashwa murenje, not only kuti iko akaporesa Bartimeo mwanakomana wa Timeo, not only kuti iko akabatsira even that bofu raigara panzvimbo pedyo neJerusarema, not only murume wa Bethesda akanga ine 38 years akamira kuporeswa, not only does Christ is known because akafidha vanhu nechingwa nehove zvakawanda zvikasara, not only kuti akadzidzisa the parables, the great parables, not only kuti he was transfigured akataura naMoses naElijah, not only kuti was Christ able to know the scriptures from Genesis to the book of Malachi, not only that was Christ a wonder. Christ was a wonder because neropa rake akati afa pamchinjiko akadeura ropa. That blood, by the way, everything about Christ's death has everything to do with your salvation. Whether it is his finger or his hair, whether it is his flesh, his body, whether his legs or his arms, whether the cross and the nails, whether the day, whether the place, all things have something to do with your salvation. And Jesu akatafa akadeura ropa, that blood hanzi akapinda na ropa nzvimbo yaitsvakwa vanogona kuponeseka. Haana kupinda nerembudzi, haana kupinda neremakwai, haana kupinda nerehuku. Hongu vekwenyu vakaenda nerehuku zvakaramba, ndona nhasi muchiri kupira midzimu yekwenyu. Akapinda nerake zvikapera ka1. Ask me, I'm a good reference point. There's power of the blood of Jesus Christ that it can save the worst and the lost sinner. Come to Jesus. When you come to Jesus, I can assure you, you'll never be ashamed. Actually, you'll be accepted. Actually, for the first time, you'll enjoy peace. Actually, peace will reign in you. For the first time, you can throw a smile of the satisfied, a smile of the saved. When you come to Jesus Christ, may I say to you, my brother, my sister, mune zita guru kwenyu, but kana musati mana Christ musati mana zita guru. May I say to you, mune mtupo mukuru unochikisa kana utaurwa, but kana musina Christ musati mana mtupo. May I say to you, mune a kingdom that you are praised and worshipped, but kana musina Christu, those are castles of grass and they are in the air. One of the day the whirlwind will blow away.
Asi kana uina Kristu, you are on the rock, you are established, you will never fall, you will stand for sure, you will stand for reality, for eternity. Uchagara na Mwari nekusingaperi. Vanhu vanorarama upenyu wakasarendwa kuna Kristu. Those are the people that are keeping the clockwork of this universe still ticking. Vanhu vanotsvaka kumira na Kristu ndo vari kuita kuti vamwe vapore even from COVID-19. Vanhu vanotsvaka kurarama upenyu wa Jesu ndo vanoita kuti still the demons are running around, they are confused. Kana ivavo vakabviswa, this world will be extinct. Can I count you? Can I count you? Can I count you as one who will accept Jesus as your personal savior? For you can do no other, for there is no other to do than to receive Jesus as your personal savior. Ndati mbuya, ndakuda kukuverengai pane vanoponeswa, vanogamuchira Jesu muponeswawo, nekuti hakuna mwe kugamuchira, hakuna mwe kutambira kusiya kwa Kristu. Either munosarudza Kristu or hakuna chekusarudza. Musaite Mwari benzi, chiripo chekusarudza. Nyasha dzakatandavadzwa, the time is still there. Nguva yekuponeswa ichiriko. Nhasi ndosaka mamuka kumachira, hakuna masvosva azara muromo menyu pamamuchiridza ngonono. Ngirozi dzichikuchengetai to keep you kuti unzwe evhangeri rekusarudza Jesu muponesi wako. Ndakuda kunamata ndineide kuti pauri papapo. Now you have an idea who is Christ. He is not a mere prophet in Galilee. No, ndimwari pachake. He is not a baby of Mother Mary. Even Mary anogwadama pana Jesu Kristu. No, Jesu Kristu, he is not one of the wonder makers, the magic makers. No, Christ is the man. Ngatitsinzine tinamate. Baba vari kudenga muzita Jesu, tinotenda na Jesu. There is no better gift, and in Christ there is no better opportunity of life. He is the gateway into life, eternal life. Vupenyu husingaperi muna Kristu. Ndikunamatirawo pavari vari kuisa upenyu hwavo kwamuri. Hapana panonzi nhasi hazvitangiki, even nhasi zvinotangika. Gamuchira Jesu muponesi saishe nemudzikinuri, murwiri nemuchengeti. Tendera Ishe kushanyira kugara mavari. Vaverengei savana venyu, vaverengei pachanza chenyu, vaverengei paropa renyu, vaverengei pamuviri wenyu, vaverengei parufu nekumuka kwenyu. Tinonamata muzita Jesu. Amen.